What you don't know is when watch it out to fall in love nomunhu ari kuziva, it's the fact that ari kure. Kana ngari padhuze mairamba naivhen mangwana. Why am I saying that? Mairamba namangwana because waidiscover zvimwe zvinhu zvaari zvausingafariri. So ndosandizoti maybe kutodara nomunhu ari local kuri nani unokurumidza discover anobhedha ukubhedha auya bhedha lo unokurumidza kuzoona kuti ari kubhedha ukamove on. Mumwe venyu madoa ne 1 year 2 years muchidana nemunhu long distance. 1 wenyu akazvibata mwana kana mese muri kuhura kusvika paive pamundozongoona kuti even ari kuhura naye anotokuhwira urombo tomana mai ndodoihwira urombo. Wakamirira bhazi rausingazivi rakaenda rinouya rini ende rausingazivi rakaenda here kusaiduka kudi rausingazivi riri kuita effort. Vamwe vanhu hamutomboziti ari kuita effort here yekuuya kana kuti akamirira kuti womutumire mari even kuri kuti wada kuti ave mari yacho kuti pamwe hauna mubhenki yekutomubvisa yevhisa chaito anenge isina. But faith yamunayo so mulove ndo I love you tichazorora 5 years 6 years 7 years 8 years munhu achita faith. Nevamwe munenge muri married, you are married, une mukadzi wako wamurega unomurega ari kumhiri ikoko iwe uri kune imwe nyika hautomboti kana. Let me tell you girls, zvimwe zvamusingazivi, murume anokuda chacha anoda kukuona daily, whether ari kuzvishavani kana kuti ari kupi, anoda kukuona daily. Zvine mimi mukaona munhu anoti tombiro kukuona kana chanditomirawo mapictures. Vamwe vanhu vanotovenga mapictures. I don't like pictures. But vamwe chandakazoona kuti unofunga kuti munhu anovenga picture anenge asingavengi picture. Munhu uyu anenge anomo munhu asingadi kuti iwe uziye kuti unaye. And anotya kuti one of these days ungangopedzera maratidza namapicture. Ndine bhebhi rangu, ndine bhebhi rangu. Saka dzimwe dzenguva hake munhu anozoramba kukuratidza picture. But let me tell you guys, murume hanetsi kuona kana achikuda. Ende varume hatigoni kuvanza kana achida munhu. Murume kana asingakudi havanzi. Listen, zvino 4 zvinoitwa nemurume, I hope ndichazvikwanisa Patricia Tepe kana achikuda. Murume kana achikuda anoita inonzi obsession. He can't leave you alone. Grace Magai has Vicky sign hello. Murume kana achikuda anoita inenge obsession yokuti iwe unopesera boy kana this guy is now annoying now. And zvimwe zvinhu zvanenge achirequesta from you zviri so boring zvekuti kwauri and annoying. 2 3 you always anongonzwa kuda taura. You speak long, he can speak with you for hours non-stop. Even the vasiri talkative sangesus indogona taura newe for long. But murume ambonetsi vanhu asingambonetsi kuona. Listen, the same applies kumurume asingakudi. Murume asingakudi haambonetsi kuona. Usambonita kuenda kunganga kana ukamufonera. Listen guys, even per phone you can hear someone is smiling. Ndikati hello, unotoziva kuti I'm smiling uri ku other side of the phone. Ladies, please listen to the tone of the person aunga phone. Yeah, hello. Sasa kuti uri disturb. Sine or sign. Sine, I don't know. Sorry, I'm developed by the way. Okay. So ukaniti hello. Vamwe vacho vanoita senge vakarara. Hi. Hello. Problem neta varume ndekuti dzimwe nguva akaita girlfriend. Inongova different bichana. Anokangama the main chick kana kutokangana wife chaiyo. But that wife yakangama anenge achicheka on her. Varume vakafanira zvinoita my children with toys. Unogona kuita matoy 50 akafanana. Tombotanga naye akafanana. Chimwe chimwana chinobvuta imwe chochemera iye yegreen. Chotamba negreen. Chiya chimwe chisina kuchemera chotora yellow. Chotora yellow choendesa uko. Chotanga
but the moment inongotanga kuti chichelo kuita senge chinona chegrill chachinorasa grill choda kunobwirana kubwirana yellow yakangofanana ne even yellow kadero futi chena yellow chikatanga kuva satisfied negrill ndozvakaita murume anogona kupozera mukadzi wake. So okay, imboti vanhu vachiramba namaneighbors. Kune drama rimwe ndakaona vanhu vachiramba nazvazve iwe usvika kuti sorry baba ngave yake kumba kwangu ndiri single, uone kuti murume wacho anoti kudii achiramba mukadzi wake. Usvika vanhu achirwa but sorry musarwa madhamu yako. I'm a single guy, can I have your wife please? Handuri kumurova wachamuda unobva urawa chako chako. Vanhurume ndozvavanoita, vanoda kuti vangoita ka little abuse kavanoita, as long as kusina umwe munhu anouya better treatment. The moment anongozoona mukadzi wake oenda topanozotanga kupepuka. And listen, mukadzi haangoenda zvokumhanya zvake. Mukadzi anokupa time. Mukadzi anofanirwa kuwana a reason to do something. Vakadzi vanofanira nevarume. Men can sleep with you for no reason, but a woman will not sleep with you for no reason. A woman has to really find a reason to sleep with you. A man can sleep with you for no reason, but a woman has to find a reason to sleep with you. She has to find a reason. And at the moment a woman finds a reason to sleep with somebody, you will never get her back. And at the day mukadzi wako orudere akangowana munhu waanozoti F this, I'm gonna sleep with this guy, you have to forget that. Forget zvako zvavharana. And akazoita mistake akadisika kuti munhu arara naye anga asingaiti haafunge kudzoka kwauri, anofunga kuti movha kune imwe futi mistake. Zvako zvatovharana shamwari. Women are okay like this. They are very faithful people at times. Not all the time, but at times women can be very, very faithful. Women can be very, very faithful. But if you push them, how do you push a woman away? You push them nezvito zvavo. There is a tendency to do it to swarume. But unomwa mukadzi wako ka. Because listen you guys, kana usingachade munhu ka, unofunga takashatira munhu wese. Tandiana ngakuda iwe nedumbu rako iro. Shamari, kuna umwe anouya nedumbu iro raguri di akaritsigira nebhara kudai. Achinakigwa naro. Trust me. That same woman here unoti achina basa ane 40 something, ane 39, ane vana 4. Usually varume anofunga kuti ndikamuvhura. Zvinotangira pavirginity. Tiri vana vadiki vafunga kuti ukavhura musikana watomuchepesa. Wamuchepesa. Haana anomuroora. Ndobva tazodiscover kuti no, even mbana dzinoroorwa. Saka zvino vanhu vafunga kuti ukamuzvarisa vana vakawanda haana achamuda. Tikaona no, vamwe vanongoroorwa dziri mbana. Iko zvino kwaya imwe theory kuti kana ari over 50, akaita over 50, over 40 haana achamuda. Shamwari, don't underestimate the power of a woman. Mukadzi iye anowana umwe munhu anobuda akatozoita relationship iri far better than yaunga nayo, and agonakirwa zvazvokuti anopedzisira tokushauda haazokuudzake but anokushauda rega. So sure ndaiwesta time yangu 18 years marriage ndichidana nemunhu ndifunga ndiye anogona bonde kunde izvo kuno ndiye ndakadanana nemunhu 10 years ago. Munhu anosvika kushauda. So these things will happen. Don't underestimate munhu waunaye. Pota uchingomutarisawo in a different way, because munhu waunaye kune rimwe risingadovati. Right now, even your situation right now, poor as you think you are, there's another guy somewhere, another person ari kuzasi kugokweko anongowisha dena ari paugere ipapo, whether uri kuzvishavanika kuti uri muberengwa kana kuti uri kubulawayo kana kuti uri kugokwe pacenter. Kuno umwe munhu ari mugomo right now ari kuti enda nditi zvangu pagokwe center. Kuno umwe munhu ari kumaruzevha kuti denda ndiri kunhu kune magetsi kwandolaita. Kuno umwe munhu ari kuzimbabwe ari kuti mana denda ngokwira ndege uchinde no kungokwira ndege. Kuno umwe munhu anokuti anenge achingoti mana denda ndangokwira ndege kuindepi ndege. Iwe uri busy kushora situation yauri urotofunga kuti
this situation is the toughest. It's not. Kuno munhu arutoshuva kamusikana ika wakauri kudana akauri kana magaro aka haana mazamu mahombe uya anodiwa nani mazamu ake madiki. Kuno umwe munhu ari kuda minyatso iyo chete ari kudoshaya hope zvokuti dede zvapa wakusina kuti kune kuvamwa kutya Mwari nekurespecta marriage. Vamwe vanhu munofunga kuti vari useless. Ivo pane mumwe murume asingatorari anzwa nokutopfimba mukadzi wako anokwanisa kutomuroora mangwana. Nemo vanhu problem yamunayo manje ye1 murume akauya kwaura chiti ndokuda maungojaira chitsotsi shamari. Listen, inini ndane new theory. Kana kune munhu waunoti ukatextira anoreply chop imbomupawo chance. Tapedza name. Kana kune munhu waunoti ukatextira anoreply within a minute, a second, imbomupawo. Kuna mwana munotextira so umutextira makusayini how are you, wodziona zichizoresponda na 1 p.m. I am fine. Dzimwe dzenguva dzozoresponda the next evening I'm okay. Dzimwe dzacho dzomboti how are you hadzikureturn call. Shamwari, life is too short and usamhanyira vanhu havaperi. Iye ari kungoti uri wamanga mupe chance aende uone kuti hausi munhu wamanga watorwa noumwe munhu anokurespecta. Ndambotaura nyaya yematoys. Matoys unoziva kuti toy iyo inenge isina mavhiri, ine mavhiri 4 imwe ine mavhiri 3 yakatyoka. Chimwe chimwana chikangotamba nacho chikatanga kuita cherish that. When I was young, I used to do that. I was young because my sisters, I was the oldest, but my sisters angwanga ne system yokuchemera anything chandangotambisa. Ndikatambisa dombo charo sister yangu ndochemera no. Saka ndakazoziya imwe trick. Ndaitora toy yandisingadi ndoitambisa sange ndoida. Sister yangu yochemera toy iye ndoinda slowly kuti yandinonyanya kuda izvo ndoinda. I was young, I was just 2 years old, but ndaito zvinhu bati rangu rakupera guys. Ndambokudza ndo zvakaita vanhurume izvozvo. Munhurume anofunga kuti iye akuchepesa. Ukaita nhumbu ukanozvora mwana nezidzoro ziguru dumbu rako rikadai rikaramba kudzokera kaita chitumbu chakadai ukashaya mahips ane vamwe ukaita mahips kana kuti ukanwa mukanwa halitosis kana ukaita maweaknesses hope atinoona evakadzi but tinokanganwawo edu. Ukandiona ndichikriticize mukadzi papa kuti mukadzi haana chokuti hazina yangu they are not perfect. Mino yangu is perfect, pamwe musoro wangu is perfect, face yangu is perfect, pamwe ndachembera. Ndoona kuchembera kwemukadzi kwangu handikuona nditi because I feel energetic and all that. Ndo zvinoita varume izvozvo. Vanenge vachiona ivo vandivo vari paadvantage nokuti vakangosenga chinhu chiri pakati pamakumbo chakadai havatakuri mimba vadidi. But murume hwavo iwo kune rimwewo rumewo zvaro risingeri useless rinoziti hama ndikapiwa mukadzi uyu. Pane pamatoona mumwe mukadzi wamona mukadzi kuti uyu mukadzi kana anga achindida ndaimuroora mangwana kungomuona so that this is my kind of girl. But ari kutambiswa mukadzi wonyarara hako. Vanozvita varume. Vamwe vacho vanenge vari single, vamwe vacho vanenge vari married vachoti pamadai kwainzi vakadzi vanochinjaniwa. Vaingondipawo mukadzi wavo pastor akanoti pastor pamwe anoona mukadzi wakati vakadzi vaichinjaniwa tingozichinjana ndaitotora this is a very beautiful woman ari kutambiswa. Apa dzimwe nguva muri mukadzi wacho anotosvika achiti murume wangu anovata neni once Monday yoga neWednesday. Apa munhu anenge achikomana madiro ndoita bonde ichi mukadzi ndairara nacho every night. Mukadzi wake warara naye once a week. Kune mumwe murume wokuti akangopiwa chance anorara naye daily 4 times. Trust me, varume we are capable of doing it. Ukaona murume wako asingarari nawe twice or 3 times a night, some blame her health or something. Spark hapana chete. Varume they are crazy. Kana uchifunga kuti murume wako hachina power urozvinyebera. Murume wako hachina spark, inonzi spark. Murume haaperi power. Iye murume uri kuti hachagoni bondei. Ukamuisira line revakadzi 4 vari different, mumwe mukobvu, mumwe mutete, mumwe mutsvuku, mumwe ane magaro nevasina, ukavaisa line anovadhavura usiku 1, anovadhavura besa 10, ukatoshamisika. Trust me, I'm a man, I know. Murume warufunga kuti anongoita bonde once a week hapachina spark. Hunza spark mumarriage pakuenda. Unozati marriage yacho iri hunza spark. Pane zvimwe zvinhu zvaunazvo zvatisingatombozivi isu sevarume venyu kuti
mukadzi wangu zvanene nekuti uri mumba unongopfuka ziraincoat dzatagudza ungoti ziheti ungoti ziwivhi kuti une bvudzi uri unodo kuteneka rinodotoita madreadlocks hatimbozvizivi tongoona kuti zvinongopfeka mai vangu ndo zvaunopfeka uri mukadzi womumba zvongoita sange ndigere namai vangu obati murume wangu saka nachinovata the littlest imagination ndiye mukadzi wangu uya hapana kana chimwe chispark chiripo. But how do you know that the new guy is genuine? What if you jump from a frying pan into the fire? Yet you think the grass may be green. Nah, it's so easy to see. If the new guy cannot genuine, guys, ambonets. Kune mibvunzo inobvunzwa nomunhu ari genuine. Ukona munhu asingakubvunze kuti vana vako vangani, how old are you? Unogara nani vabereki vako? Zvimwe zvimakwestions izvozvo. Asingakudze chokwadi about vana vake. Handine vana kupi variko. Address yake. First of all, the new guy, girls, if you're dating a person, don't let him come to your place first. That's my advice. Enda kwanogara. It's so easy. Go kwanogara umvisitira just a weekend, Friday, Saturday. Famba naye mtown. Makabatana mavoko muchidididi. Unobva wangowana answer yako. This is the best advice I'm giving you. Don't let a guy visit you first. If you're smart, go to town kwake koko. Waita singozingazi. Mutown imomo pa munobuda pagede. Achidriver mukana machifamba nemotikari. Bata naye mawoko mchinda kumotikari. Uchimbata chimgreba papanze papa chimtroda ari panze ipapo pakapaka mota ipapo. Mofamba ne panoda kudriver tatifambe netsoka. Ukaona uchivisita mukomana ku-new place achikudrive achienda newo kusinema imwe kure unogara kupi ndogara pano sinema ojamba mama sinema 5-6 achienda newo mune magirlfriends mulocal. You'll thank me later. Charge yangu yakupera guys. But ndikanogara uko guys ndakudaurara mba mangu hamuna kucleana zviri popos kana ndikazomuvha munozoona date iri mba mangu handimaona mumba macho ndikamuvha right chair yangu inonavi tii yangu inozodeuka hanzi ndise foni pachacho ndada wapedza live inoika but miratoni yangu idona miratoni ndikaisa pachaja yacho na original yasara ichi chaja chandakabva nacho kuZimbabwe ndada wapedza live yangu but makuda wandimandikidza kufundikira. I'm going to work tomorrow right miratoni ganda reorange rinogona kubata here kutimira right. Mistake yamunoita vakadzi ndio yadzoka pafly imakunakidza neface yangu and ndoda kupa advice ikudzeni advice inondivengesa nevamwe varume right yakabhenda guys aisikumira right ndodonza chiyangu ndasagara padhuze pandoda mwa tii yacho iri kupowa yarereka futi Liverpool yarohwa saka mukona ndisingasekereri timu yangu yarohwa ndonzofara still ka Liverpool yawina tata papi ndianoda ndireminder tata papi iri kuda kudonha sa pain liver mira ndikudze chokwadi ona pain ndikudzidzisei zvandori kudzidzisai vanhu kadzi mune problem one ukadiwa nemukomana so problem yamunoita ndekuda so mukomana akakuda zviri genuine you start looking for something better naturally ndo zvinoita munhu akauya akati tiri kutengesawo this munhu kadzi haandi zvinhu zvinotengeswa zviri muruoko anoda kutarisa zviri seri kweruoko right ati anondida ko uyu moment aunodero kune vamwe varume vanenge vachiziva zvavari pademand varume murume unoziva kuti kana nyama ichinaka inozviziva ega unoziva kuti anzi ndatanga chii unoziva kana munhu ari genuine achiziva kuti top class guy hawanzi imi unomuti player vamwana munoti maplayers havasi maplayers munhu anoziva value yake auya akupa offer unoziva kuti kana uchitengesa motikari yakanaka paebay isina kana chayakafa munhu akati ndozodzoka mangwana masikati
anokuwana watoitengesa because you are very very confident nemota yako. Vamunowana vakamira vava ndo mareject. Mukomana chaichai ari good ukamuti mira ndimbonofunga, ukaita longa usati wanofunga unomwana aroora niwoti aiva player no angasiri player. Nyama inonaka inobvutirana ndotsumendwa kudze nyama inonaka inobvutirana. Opportunity yaita arise kuti musikana akanaka anokuti uri kupfimba musikana wakanaka okupa opportunity yekudara naye wotanga wamudadadada uchitanga ucheka elsewhere womwana inde kuti shamwari inonzi bvuta ndibvutewe. If you grab an opportunity pakaita munhu ari waunofunga kuti angangoita tebe, because most of you guys 3 weeks later munenge wakutoregreta ndendakapa mukomana wechance. And the good guys vanoenda, let me tell you, a good guy anenge achitori mumind make ane physical ane vanhu 2 3 or 4 maoptions aambofakaita one gap and not a good guy unoita gero one say because vanhu vanotoona kuti iri good guy uyu munhu kwai. Plus zvimwe zvamunofanirwa kutarisa vanhu imimi vamwe vacho mune vana, right? Kana une vana imbomira kufunga kuti anoda vana vako sei. Tanga wabona iye kana achida vana vake anditi murume anoti ndine vana 3 varipi? Hanzi konhai vaye vasina nyaya vanobhowa toita sei nawo. Ukaona munhu asina nyaya newe siyana naye. Let me tell you, unodanana nemunhu asina nyaya newe munopfimbana sei, right? Munhu anofangoita nyaya dzisingaperi kana chidana newe nenhema. Kana une munhu unoda nyaya dziperi ndozvandofunga inini. Unoita songochati nhaiwe kwa uchinyarara chavo wanyaya undipraise akakuti wakanaka sepoto, akakuti wakanaka seadidas, akakuti wakanaka setrainer, akakuti wakanaka sechitima, akakuti wakanaka nyaya dzacho hadziperi. But ukaona yakwindi inenge yango zvinhu zviviri kwindi inongoreva kuti handetorarana. Nekuti imi manhukadzi munhu wamunoda ndi anoti hei une magaro akanaka, but hasanambonzwa munhu anoti una magaro ndoda muroora. Kana takutsvaka zvokuroora hatibvunze magaro tinoada, mahips tinoada, good body tinoida, but hazviuye pamunhu wemarriage izvozvo. Zvizhinji zvachona zvimwe zvinoitika ndezvokuti squad dzine magaro negood body dzine maqualities ari Mwari vakangwara vanobhalansa. Squad dzine magaro negood body dzinoluza genuinity yaye inodiwa marriage. Saka dzinogona kunge dzisiri marriage type. Ndidziya dzinokudza kuti shamwari I'll kick you, kick me, ukahura ndohuravo. Guys, zvakakuti ukahura ndohuravo musafurirwa nesocial media. Zvinoshanda zvazvo but haisiyo marriage type. Isu marriage type takadziona. Marriage type takadziona pana namai vedu. I know kuti muchati vakapusa vanga vasina kudzidza, but hevo kavakachengeta marriage nanhasi vari married. Vangani venyu vachazosvika kumakore ari kusvikana namai vedu hanzi not even anenge achitokunyenga asi unoona achingoti hai aiwa ini ignore. Aiwa anokunyenga achiti K. Ukaona ndichikuisira K yekuti cool ina K chete, shamari ndiri kuti uri ndibhowa ndinokwanisa kuisira kana ndakambochata newe ngwana ndikakuti chati ukazoti this ndikaisa K. Never get married kumunhu anokuisira K yokuti cool yongoti okay oisa K muchichata oti K. Shamari uri ngopinda marriage yakafa, uri kupinda. Listen, vanhu vanoisa K. Munhu teera song yangu iri kubuda this week on Friday inonzi hakuna munhu ari busy. That song ichaita number 1 and ichazoita number 1 senge Methuselah yakazoita number 1 years later. Muchazoinzwisa song yacho inoti iyo hakuna munhu ari busy, hakuna munhu ari busy, unenge uchingonyeperwa iwe. Hakuna munhu ari busy. Munhu ari busy kana asingakude chete.
Shamwari munhu anokuda even anga kutonovata anokuudza ora atingoti taure ende unogona kuti titaura 1 minute munotaura hour. Ukaona munhu ari busy, forget even your husband. Ukaona husband choti I've been busy with work. Shamwari, look for a way out. Ende vamwe vanhu vacho muri kuvati husband vasina chavakanobvisa kumba kwenyu, akamboita effort here yekumboti yekumbonobvisa something, alright. Okay, even kana akabvisa, vamwe vacho vanobvisa zvokungokuisa ring zvokuti usanyengwa uzi atakakuisa. Ende vanhu vazhinji vanhurume vanofunga kuti mukadzi ka ndikamitisa vana ndomugadzika apa, hakuna chamubata. Of course vanhu vane respect havanyenge vakadzi vevanhu. 1, vanotya runyoka. 2, saka anenge achiziva kuti akakuitisa vana akagara nevana uchionekwa uchipusha prema uchienda uko, bade vakomana veko zvinowo vangwara manje. Vauza kuti kuna vamwe vanhu vari useless mumisha umu, vakangobatisiwa dhoo, murume achiita zvaanoita uko. Deep down murume anenge achiti kuti after 44 years pandozotena 45 ndozodzokera mukadzi wangu zvangu. Iye anofunga kuti wakabata dhishi remazai. Unoziva varume kana vachiura anofunga kuti mukadzi wangu ndomusiya kumba akabata dhishi remazai akadai, hana ndavhara akapfeka simbi, hapana mukadzi anombo. Listen, pane zvinhu zvidiki zvari kuunderestimate pamukadzi wako zviri kuonekwa nomurume. So even driver webhazi chaicha kana kuti munhu anoshanda mustorant, kamukadzi kakanaka, iwo obvious unenge uchishora ka. Zvakafanana nasister vedu. Let me tell you, unoziva kuti ini hangu ndine masisters ari very beautiful. It's because pfungwa dzangu dzinoziva beauty. Saka but kashoma kuona sister yako kuti iri beautiful. Varume vanenge vachitoya vachiti vanodii kupa sister yangu, vanomborizere sister rangu roboy. Iwo unochiona sister yako senge inoboa. Ati kune rimwe nhasi wachizoona munhu achizobvisa mombo, varibvisira moto chimunhu ichi chandogara nchidira mambama ichi. Because ndisisi vako ndo vatinoita varume. Sometimes ndinoona vakadzi vedu senge vaana sisi, chazvikuti hapana anganakirwawo nezvizvi. Mukadzi wako musi anongovhura ka1 achaita lesson 1 yekuziva kuti kune varume anonaka kukunda, 2 kune varume vakadai, kune varume vakadai, anoita 5 zvinhu zvinoblow up. Vamwe vachona vakadzi vari dangerous ndivo vaya vakadzi kuti akangoroorwa nemunhu 1 ndivo akangorara naye haatombozi. Saka mupfungwa dzake murume iye ndiye number 1. Kana wakaroora mukadzi wamona ari virgin, shamwari, tenda Mwari, chiridzidza zvakanaka, risawana opportunity yekuenda kunana Jeromeos. Because kunana Jeromeos kusango kuva nemamastera vanodogona vakatakura kukunda ivo vane vanoziva kudzishandisa futi. Iye angadogara atofunga kuti wentiwe number 1, ukamupa opportunity yekuzotamba unochopogwa kumwe akazoziva kuti kodzakafanana, kunodori neiri better, haumuwani mukadzi yeye. Saka ndimboverenga macomments nichianswer because ndozotya. Hanzi nachandilo, I have experienced 2 things. Murungu nemurume mutema. Varungu ma1 nyaya dzacho kutsva, vatema nekumwe kuhura, saka toita seyamana. It's nothing to do with the skin. Shamwari, kune varungu vanorova vakadzi, kune varungu vanoponda, kune varungu vanohura, kune varungu vane hombe, kune varungu vane diki. Izvi zvekuti skin kungotaura. But chandinoziva ndechekuti murungu kuti akupfimbe mbochi, varungu kuti vakrose vachiuya kuzopfimba mutema, vanoda kushinga. 1 vanokutyai, 2 culture yakasiyana. Imi munonyengwa muchiti no, munhu unoda iye zvokanyenga mukadzi womunhu kana musikana akati hazviiti. Kumurungu ukati hazviiti zvavharana, ndatorambwa. Kuti uchizvaudza sekuru ndo zvinoita vanhu vatema, havana kukuramba, keep trying. No, I don't want to upset you, no. Atoti handidi. Plus imi vanhukadzi makakura mune no, vazhinji vani makaluza virginity muchingoti no. Kuno ukaluzisa munhu virginity achiti no irep, ndo zvimwe zvinokuramisai navarungu. Because murungu zvezva munoita zvokuti wanzi murungu anokupimba utangoti no, I'm not interested. Uchithinga kuti achadzoka zvinoita vana gushungu. Isusu vana gushungu tinongouya ukati no, todzoka mangwana masikati. Kuti I want to keep my marriage, todzoka futi kusvara mangwana. Uti kana ukaona tangoti zivo tawana somewhere, but sometimes even tawana somewhere todzoka. Ndo zvakaita murungu adero. Yeti mobva mafunga kuti saka varungu vati no, ndo the most. Murungu anobuda murelationship zvinorwadza.
varungu culture yavo, even varungu vechikadzi havana kufanira nemunoshingirira mumboshingirira. Murungu anogona kubuda so agokudza kuti I've been dating this guy for a year, saka ndawana somewhere better, I'm leaving you now. Ugofunga kuti ari kujoka achitobuda mapurisa ipapo, ende murungu will block you. Hanzi naShantile murungu anokubloka zvese zvaunofunga. Murungu anogona ngokuudza kuti that's it. Murungu anogona kuramba mai vake chaichai, kuvaramba mai vake. Isusu culture yedu hatidero. Ende varungu vanotya kurwa nevanhu vatema. Mwenyu vanhu vatema makasimba kudarika varungu vamwe. Varungu mune mhasuro, unonzwa munhu mutema akangodai ruoko so unofunga kuti anoenda kujim, kungodai solid. Murungu kuti aite solid yakada anotanga ambojima agojima, ende sometimes zviskin zvavo zvingoramba. Saka akariona zikadzi rikamutarisa kudai, imi maziso atinoti ari sexy hamuna waye. Murungu akamaona anotya, maybe asi ndichadyiwa nezimunhu iri. Kozouya kutya nyaya, even mukadana nemurungu kune kaparanoia kanouya nako kekufunga kuti akarara newo kwake handatosiyiwa. Saka zvinonetsa, anogara newe. Ukamhoroswa nemunhu asiri woukama, utongopona nokuti the uncle, this is my cousin, this is my chero pafoni, this is my dad, my dad's brother. Otherwise ukangotaura kuti munhu wausingazivi kuchikoro atinostada naye. Murungu atova neparanoia kuti pamwe ane zidanda zigobvu akangozonodai. Plus zvimwe zvamunozotikanganisa vakadzi, hai nana I'm honest, ndokamudza sezvazviri, kana sina nakirwa ndaonakirwa. Unomuuraya confidence, unouraya murume ukamudza kuti hanake ka, even asinganaki anoita worse. Murume kana asinganaki ka, ichinja mastate hatimboita nekuzichija, hatimboita neku. Imi munochinya kutozovabudza chokwadi handomudza. A spade is a spade. Chai zvauri kundiita zvinakidzi. Sexy eyes. Grace watanga ruchiva. Unoenda kugena iwe. Kuda ma-eyes angu. Ruchiva Grace unyare. I hope haurevi maziso angu. Zvino imi mati, I'm honest. Varungu vanoda honest. Kune imwe honest. Zvakafanana newe right now. You know kuti unenge uri. I'm not saying anybody. You know very well kuti ndinenge ndafuta, but unoda kunovhunza vanhu uchiexpecta kuti vati how you okay, right? Ndo zvimwe chete nemurungu iyo mune kudai naye. Imo pana handiri wechokwadi, ndongomudza sezvazviri, kasinganakidza zvinakidzi, asi iwo ukaudza chokwadi unorwadziwa. Vangani venyu ipapa vanhu vanotosmoka vari ma-heavy smokers. Vanoti ndongosmoka mbijana, I'm not a heavy drinker, ndongomwa 1 or 2. Asi deep down unoziva kuti unomwa bhawa rese. Zvimwe zvanoda kuudza ndizvo so guys. Varume vanoita senge zvavo vasingade, but top drawer point andichakuudzai vanhukadzi. Hate me or like me, varume would prefer to marry someone who doesn't drink. Vanoenda nemwi kubhawa, vanoita zvese nemwi kumabhawa, but mukadzi asinganwe akauya, it's a better option for them. I don't know why. I know vanokudza kuti mukadzi wanga ndabasa nazvo ndokumurora chimwe inhema. Pakaita opportunity yokuti mese makaenzana ma-qualities, umwe ongobuda nepoint yokuti hamwe watosara iwe. Laki ramunaro nderekuti mhomho yevanhu vari pamuri koko vese vakumwa. Saka zvanozoita murume even pane vamwe vese vari kumwa, anotora anomwa less. Pane vese vanoenda clubbing, anotora ane less clubbing habit. Havakuudzi, but mukomana kana chikudouble crosser nemukadzi anomwa, anoenda kubhawa too much, zvaanoita manje anotochuza option yeasingaendi kubhawa too much. Haakuudze, anongozo mukaita nhombo mese muri 2, lese maita nhombo same time, iwe uchifarira zvebhawa muchingodini, unoenda out, unoda zveguchi. Waanotora munhu ari more sensible. Imbotiwo one day kumurume wako, where do you see, munhu ari genuine, mama chindibvunza munhu ari genuine. Munhu ari genuine anokubvunza kuti where do you see yourself in 2 years time? Iva ine vision haina basa kuti it's affordable, you can afford it or not. Vision inofanirwa kuva something that you think it's quite impossible. Ukaona vision yako iri possible, you're not good at doing vision. Vision ngaive yachamise kuti
toda kuzoisira makudo matower light mugomo ndo vision something don't it's not affordable. Zvine imimi vanhukadzi mimi moda munhu anotaura zviri ipapo munoudza kuti unoda kuzoita vana vange munhu ari genuine haumbonetseki murume ari genuine haumbonetseki inini zvangu kana ndiri mukadzi murume ari genuine haumbonetsi kumuona hazvimbonetsi pane mibvunzo 10 yaunobvunziwa kwete venyaya vanoti bondo unorifara here unorigona here toita maraundi mangani ndo yega nyaya anokutaura yebonde shamari wangodigwa magaro iwe murume chacha anokubvunza kuti kumusha kwenu wakambogara kumusha here wabereki wako vanoita nezvei uchazoda vana vako vanodzidza kupi une masavings here vana vako vana vako vanowana mabenefits rudzii what do you do course yako inopera rini unoona munhu yeye ukamutarisisa mabvunziro ari kukuita even painterview yebasa chapo kune mwe mibvunzo anonzi iyi mibvunzo ndaungovhunzwa zvokuti interview ipere basa ndakuri wane but varungu vekuno vanhu vanokubvunza when can you start ugofunga kuti handari wana basa ugofuma usipo pabasa but ndo zvandiri kuudza kuti sometimes kana uri mukadzi it's so easy problem haisi pakuti munhu ari kupfimba ari serious here problem ndeyekuti you become serious nemunhu asiri serious nemwe iyoyo habit munoita mukadzi wese ari mbombo akatarisa pano neachaona live yangu you become so serious nemunhu adokuratidza kuti hauchakudi and this is a trend mukadzi murume anokuratidza kuti handichakudi but munoshingirira mugoshingira vamwe vagodosvika mukuvurawa uchingira pamunhu asingachakudi. I know it's not easy. Pane andamboverenga comment hanzi techengeta mavhos. Murungu ndebaba pakanzi techengeta mavhos pandamboverenga. So what's the marriage material? Once we respect our vows and dzimwe dzenguva munhu anoti we respect our vows pasina kana muchato wakaitiwa mavhos ngoti ndine vana vako newete wamukadzi wangu ora kana it's chapter 37 wakaita you very tough kuigura inonida 2 years 2.5 years dzimwe dzacho depend nelaw yekuscotland nelaw yekupi marriage material shamwari haimbonetse kuona but the problem ndekuti vane maziso ekuona marriage material ivo pachavo havasi marriage material andoona marriage material inofanirwa kuenderana neshinda zvakafa nefabric yekusona unogona kutenga mucheka wakawanda kudai so neshinda yakawanda kudai so but kana uri mucheka wemajini ukashandisa shinda isiri yemajini hauna jini iroro rodambuka saka kana uri marriage material uri type yemajini unofanirwa kuziva kuti needle inoshandiswa pamajini haisi needle inoshandiswa mambo vakamboita sewing kuchikoro taita sewing kune needle inenge iri tete ukasona nayo jini inoti ichityoka koya mazinidle anenge ari mazikurukuru ukasona nayo mucheka wecrimplin unoita mastitch ari stupid ndo zvakaita marriage iwe ziva kuti uri mucheka werudzii kana uri mucheka wejini don't waste your time uchitora shinda tete ukaona kuti munhu anofarira zveshopping chitsvaka munhu ane bhegi kana kuti munhu achakupa opportunity yokuti asare nevana iwe uchishanda ukaenda mumarriage uchida mabrazilian hair kumunhu asingazviafodi shamari you're just being stupid right kana uri munhu anofarira zvemalooks let me tell you something vanhu malooks hawanzofambirana zvazvo ndoda munhu ari 6 foot tall akada ari mutete but achigona chikoro hazvifambirani zvamba nemurume anotoda munhu ane magaro nemahips akadhonzewa kuzasi akadididi ane maziso ane hazvifambirani zvese izvozvo unomwana akadhonzewa kuzasi anenge ari kumaruzeva asina kumboenda kuchikoro because nguva yaidhonza izvozvo vamwe aenda kuchikoro womwana womwe akadhonzewawo kwetimboti akadhonzwa but haumwana ari very very intelligent unogona mwana vari average kuti ndoda munhu ane career pacareer ipapo pane zvakawanda zvinodzidziwa mucareer imomo pane kamwe kakupusa kane vakadzi kanobviswa necareer zvokuti mukadzi yede wakamwana asina career aitokuda but nhasi akuramba because pane zvaakadzidza achiita masocial sciences akadzidza papeople akatoti level irachazi rangu right now ndandiri kuzimbabwe let me tell you guys ukaona murume anoti hakuna mukadzi vakadzi vakawanda
kona murume hakuna vakadzi vakupera kati mukadzi anoti well varume vashoma but varume ari genuine vachiko but vakadzi havaperi. But this is what happens. Unotarisa kwawakabva nekwauri kuenda uona pari zvino ndakadai kudai so handinganotsvaka mukadzi inini wandichazotanga kudzidzisa kuti fork inoiswa kuleft banga kuright. Tikapinda mundege so maEmirates ukagara nechekumberi kana kuti uri first class uchida kuti chitepo chidii wozodai wodai wopresa like anoona chair yangu yakafa. Iyi chair yangu iri yemasaji right. Ndakatenga chair inoyi iri yemasaji fangu wadai so chair ndichizvimasaji ndakadai iyi chair yacho but truza papoint yekuti hau pane paunosvika pastage yekuti aiwa ndichada munhu asina career because kuti ndidana munhu asina career ndozotanga kumudzidzisa form 4 ndaa 45 years old ozograduata ndaa 60 pawanenge achigraduata unochitoita senge sekuru vaye ozograduata nemwana ozotanga course ozotanga kuti unobva kuti even age difference yachona iwe panongoda kungogara uchiona tv iwe vanenge handei timboenda kubeach hazvichapindirani. Unofanirwa kuziva kuti pari zvino ndakutsvaka munhu akaita sei. Pari zvino okay wane vana vako uri kutsvaka vane vana here kana kuti utsvaka anoda mwana 1 kana kuti uri kutsvaka munhu wongochitravela naye muchienjoya life. Pane stage unosvika kuti izvo ndauda kungoenjoya life ndoda kudana nemunhu anenge ane tumari twake tushoma shoma tichingogara takatravela April achingoti ngu taa kuMexico ngu taa kuZimbabwe unosvika pastage yakadero. Problem inoitika ndekuti vamwe venyu vision dzenyu dzinozokura kudarika your ability which is fine but effort amuchaisi. Unoona mani ndoda munhu ane Ferrari iwe unayo here Ferrari ndoda munhu ane imba ine 15 bedroom asi uchigara kulocation vane ma15 bedroom nosangana ukoko kune ma15 bedroom wohenga around ikoko woloja weimba iri kuma15 bedroom ikoko zvako zvokuti ufunge kuti munhu ane ma15 bedroom anouya ozotanga kutsvaka kulocation rokumagwegwe west machances acho ari very very slim. Saka ziva level rako kuti umana okay ansaka murume wacho anoenda nemusikana wake clubbing orega that's exactly varume vese vamunoenda navo clubbing vave ukavabvunza usipo unoti mukadzi wandoda kuroora ndoda mukadzi ndichanotsvaka kuchechi but haazoti kuchechi kwako kune vanhu vakatonetawo neclubbing vamwe vacho vazotoenda kuchechi vatoneta neclubbing vakatendeuka vaona kuti hazvibhadhare kana kuti vari kuchechi ikoko ndevamwewo because kutaura chokwadika zvakafanira nenyaya yerespect. Kana vanhu vachiti respect yakakosha nzi haiko zvinotani ma-equal rights vanokusapota sokuti ma-equal rights but unozongoona pamarriage nema-equal rights ako uchingoramba uri single. Kuna mwana andotoziva inoti uyu haisi marriage type anosvika kana 47 ari single but iye anenge ane hope akambona mukisa akamudini akadidi ndakazomuramba uyo handitire because zvamunoita vanhukadzi ndezvoti pamunotena 26 27 28 mune muchiita life tichine life pamunozotena 30 motangaita senge makupanika up to 33 then pamunotena 36 hamundi hope inobve between 36 and 40 have got plenty of time. Life begins with I've got plenty of time before you find out unongori 38 still hauna munhu by the age of 37 unofanirwa wanga watova nemunhu profile yemunhu unoda and uchihang around profile iyoyo kunonzi kuhang around kuita so kana usina sure kuti murume ndiye waunoda you hang around ndo zvinoita boys dzinohang around iwo boys dzinokupinza mukitchen asingarevesi kutokubvisira pfuma chako chako akakuholda zero ari kuseri kwekoma inonzi place holder. Vanhurume they are very very good kukuita place holder. Unoitwa place holder for years and years. Vaya vanozoroorwa after 5 years vanenge vangoitawo lucky kuti munhu aicheka achitsvaka type yaanoda because type dzacho hadziwanike achitsvaka type yaanoda kusvika ndozongoti zvandotochembera wozongoti vyatichati iwo bvati yes zvangu zvakaita no munhu anokuda chacho anokuroora mangwana. Let me tell you girls ndandaenda manje because bhati rangu iro ndakunorara munhu anokuda murume anokudaka can marry even tomorrow
I know kuti muri kufunga ndojoka, but munhu anokuda, a guy ari serious nokukuda, anokubvunza zvinhu zvakadai so, right? Munhu anokubvunza status, dzimwe nguva anokubvunza status yeblood kuti are you clean? Ivi unozvitora wandita hure. No, munhu anoda kuziva. Vamwe vacho vanotya kudani, iko zvino unokwanisa kudani munhu ari positive mukagara mese, but vamwe vacho vanotya kuti handingadani munhu ari, saka andingazodi kuwaste time yake. Vamwe vacho vachada kuita vana, vamwe vacho andingada kuona maqualities ako eumadha. Kana uri murume, haina kuti una varume vashoma vanowacha malive angu. Kana uri murume, shamwari, it's so easy. Cheka mukadzi wauri kutamba naye kuti anochengeta vabereki vake sei nevana vake. Kana asingakuratidze vana because vakadza kuti I can't show you my kids, ndozondichinjira, ndaneta nokushuva vana mai, which is fair. But even pakutaura nyaya so, kune umwe mukadzi waunongonzwa kuti uyu mukadzi ane discipline, vana vake vane discipline. Even achitaura kuti imi vana imi masiya musina kutaura panapa, noise ndikauya ikoko unobva unzi apa ndine mukadzi, apa ndendaona mukadzi ane discipline. And then iwe unochinzwa kuti but usarova vana andina. Newewo mukadzi unonzwa murume anokuti no, who cares for your kids vaasingazivi kuti vakazvarwa nani. Achikudza kuti no baby usadero vana. Nditi unobva unzwa kuti vamwe varume vanotoda vana vevanyu kudarika murume wenyu chaichai. I'm telling you. And those men are very few. This guy woman aruda kutengera mwana wangu present birthday. Baba vake chao vanoti wazora sei. Vachitadzotengera mwana present. Saka iwo vanotoda kuona kuti imbwa iyi inogona kuvhima. Unoiona kuti yambouya yakabata tsoro here. Vazhinji venyu munoda kungopinda mulove, musina kumbowedha experience kuti hasi munhu uyu ari kuchengeta mai vake here. Okay, ndombirawo mapicture mai vako. It's so easy. Naiwe ndoda kumboona family yako papicture kwete kuenda kumba kwavo. Kana akakupa opportunity kuenda kumba kwavo, yes you can go. Tarisawo kuti ari kutengera mai vake bhutsu here, ari kutengerawo mbuya vake kana jacket here. Kumba kwacho mai vacho vari kudyawo here zvisvino, mai vacho vari kupresenta. Is he a family guy? Iwe unobva wafunga kuti achadzidzira pande shamwari. Hakuna munhu anodzidzira kuva family guy pauri. Zvinhu izvi zvagara zviri pauri izvo, hazvisi zvinhu zvekuzotsvaka. So my advice is, vakomana, vema long distance avakava, good luck, but distance and time. Unoza, the longer ukaona relationship yako ichita 2 months musina kuonana, yadoipa. Icrack inotyisa iyoyo. That 2 months that don't 2 weeks tells that kana muri local mese mugara ku Europe, muchigara same city, same country. Ukaona relationship yako ichita 2 days. Musina communication na mambo ita nanyingore hi. Yadoipa. Right? Distance, time. Right? Ukaona munhu achigara London uchida naye uri ku Edinburgh. Muchipedza 2 weeks musina kuonana, 3 weeks musina kuonana. Mwedzi yadofa. Wese still kana ari ku South Africa or ku UK. Ukaona muchipedza 2 months, 3 months, 4 months musina kuonana, then 5 months. Listen, kana asina mapepe ku South Africa munogona sangana Tanzania. Kana asina mapepe ku Zimbabwe munogona sangana Botswana. But ukaona makuita gore musina kuonana, wangove shiri yangochengeteswa mazai, unguva munhu yokuti hazvishande zvamuri kutaura izvozvo. Hakuna munhu anomboita gore wechirume asingazokuboniwe, asina kumwe kwaari kudya bonde inema ainema. And faith yenyu ndoida vanhukadzi, because mune faith, murume wangu pamwe ari kuzvibata. Iwe murume wangu akuzvibata ari paSouth Africa pavakazara achigara a year and a half asati ambokuona. Iwo kuti vakazara shamwari, usazvifadza nenyama. Relationship netime zvofungwa fambira distance. Bvunza munhu wako imboti shamwari, imbotiradza passport yako iwe.
yes udane neri kuuk ndombi romboonawo passport yako pakadhindwa visa rokuti you are allowed to stay in the uk. Passport yangu yakachengetwa nehome office. Okay, so warozondiroora rini? Vamwe vacho vanenge vane 37 years vakaplana kuti ndodaita mwana 1 ndobva ndaretire zvangu. Apa murume ari kuti ndokuda apa ari kuhura kuuk kwacho nevamwe vasikana zvimwe ndokuda kana mapepa azoita ndoenda kutora iwe ringochembera uchingochembera before you find out wa 42 before you find out 43 plan yako yekuita mwana wokupedzisira 1 yadopera. Wanga wachidoramba nataniwe vanogara pedo newe uchitoramba nataniwe vanogara pedo ende vanataniwe vacho anoti uchivaramba sange nhasi unoona atoenda. I'll be telling you the truth guys, murume chacha wepolitika anogona kutongoenda moment yanomuramba yekuchimudadira anogona kutongopa. If I was a person, inini I'm that kind of guy. Ndinoda kuona mangwana chako chako ndingadotora off kana ndakuda ndoda kuona mangwana tikarita ziva kuti tinoklika kuti hati tikliki izvo kutozoona na mwedzi wapera. Ukaona munhu anoda kuona newe mwedzi wapera haisati yanyatsopisa love ikapisa chachainoita volcano kana yapisa haimiri kuti ndozoputika muna July. Volcano kana yapisa inoputika ipapo ndozvinoita love, especially varume. Vanhukadzi vangu handiziva ndidotaura nezvenyu. Vamwe vanoti I go slow. Shamari ukaona uchiti go slow haisi type yako, you're not sure if he's your type. Because Prince Charles vakabuya vakati iwe ndakuramba nemukadzi wangu ndokuda handifungi kutomboti I want to go slow ndimbofa inema. David Beckham kana that hero of yours akabuya achita nokuda aramba Beyonce chichi kana ari Beyonce kana ari akauya achiti ndoda unojamba usiku ihwohwo tinorara tatwa kutoridza wedding bells. Saka hakuna munhu ari busy. Ndapedza name guys. Maybe ndakangaza zvangu itaura but I think madzidza something pane zvandataura because nyaya ndinotaura ndekuti imimi vanhu imimi munofungwa dzokuti chambonofunga. Ukaona munhu achinzi chambonofunga it makes sense aku munhu akari married. Of course munhu ari married wakomana marriage yakaoma kuti ungodecide kuti ndafuma ndaramba murume uchienda kunomwe murume unogona kufunga kuti murume uyu pamwe angazondisiya futi indaita mistake. Zvinonzi kwete vasingle girls kuti munhu andoti ari single zvako kudza kuti ndichambofunga iwe utomirirawo zvako womirira utorega kutsvaka mwasikana kana kutsvaka mwarume uchiti ndakamirira munhu ati iye ari single but achambonofunga kusiya akakuisa zero ari pasere pekoma unochembera wakamirira munhu asingadzoki. Okay, umira 4 months okudza kuti sorry ndakazowana umwe pane ndakakumirira paipai ndakazowana umwe. Unoita sei? Munhu anokuda chachano ipapo haina disagree. Munhu anokuda chachai uriwe type yake ukamupimba ipapo. So that's the policy yangu yandofamba nayo. Ndikakuti ndokudawo zvangu kuti ndakuti ndokuda ndikakuonawo zveshawo usikundirespond. Pane zvimwe zvanonyanza kuti munhu anondida but ari kutya handiti anondida but ari kundishuwa kuti no don't go stay close but don't go. I'm still making a decision. I need to sort my back. Zvimwe zvacho unonyatsoona kuti munhu ari kuzviona kuti akandikaramba munhu in a stupid way zvinokanganisa even future yangu neuyu anozofunga ndo zvandichamuitira. Kuna vanhu anorizina unoziva uyu mukadzi weka anorizina uyu murume anorizina kozoya mumwe munhu akuti aringozviita for the sake of kuti I'm not really sure ndiye chai unozozviona kuti hanzi handiti musikana anenge achiti tiri kufara tesa. Musikana anogona kufunga tiri kufara tesa. Zvokufara tesa ndimborambi kuti varume anenge achiti tiri kufara tesa but given a choice murume hade mukadzi wanoenda naye kubhawa. Ukaona murume anokuti iwe uyambovaradza kabhodhi yako baby uyambovaradza magaro ako kubhawa iwe uenda chitoposa chiti ndi murume anondida we. Shamwari ndiudzewo murume wakamboona nemukadzi wake wemumba akambomudana mukadzi wake kuti yaimuone magaro emukadzi wangu. Varume unovavona nerespect yavanokupa.
Ukana murume atobviyai ndakamupidigura muudzi pabvudze hani ndakakuita sei nezuro pabhawa ipapo pabvudze ndakakutsemura sei nezuro ndivokangwanatsemura zvemi ofunga kuti anokuita marriage type marriage unopana ane wakambonzwa akambofamba achiti kumukadzi wake mai mwana yaimbobvaudza ndakatsemura chihure ichi chamuri kuita ndezvekubuilda mamax izvo murume mukadzi wake vanoda chacho hambomudisrespecte ataure zvebonde zvokuti vanzi guys nhasi ndazorwa vanga ndikwavakambonzwa kumabhawa achiti nhasi ndazorwa madhamu yangu unless those stupid men anoshare zvamadhamu yake mumba madhamu angu ndazoda those are stupid men hakuna murume imwe disrespect yaunogona ndeyekubhawa yekuti iwe achikurova magaro pasere vanhu ai murume yanondida we anoda bhodhi yangu iwe dzimwe nguva ari mumotikari ende futi varume havagoni kuvanzaka unenge uri motikari madhamu vake vofona iwe panenge kudai bebe saka maputi ndoaruda vana varuda maputi okay alright iwe ukatasingofema ukatasingofema muri kopetachi ndakutouya ndambodile ndiruta overtime okay tati vana vari kuti hai iwe unokode mumote munhu paanozoti bhayo wotoona kuti varelieved wotomugireba shamwari dofo ndiwe kana anga asingachade murume wake this is what bvunzai takambodanawo nevanhu vane vanhu vavo ka tichishandiswa sezvo uchidana nemunhu ane munhu wake so murume wake akafona udiriri zvestupid zvazvo unoshandiswa ende papa munhu achikudza I love you so much aroda kukuholda kuti usaenda ende nhema dzanenge achikudza ndine chekuti kuuyu chaunozati nhema iye anozati haufa ukazvifind out because amuti makagara mese dzimwe nhema dzatinokuudzai ndio dzamunofanirwa kujaja nadzo kuti asi munhu ari kundinyebera nezvamai vake kuti vanogara kuamerica ivo vari kuzimbabwe kureva kuti anozviziva kuti machances okuti uzodiscover kuti ari kuzimbabwe maroorana ari very zero dzimwe nhema ndo dzimwe dzokubatisa kuti uyu munhu aindinyebera akanyebera kuti ane vana 2 iye ane 4 kukunyebera kwekuti anoziva kuti hauzombofa kanogara kumwe otherwise vari stupid ndo anokunyebera achiziva kuti chanorogwa obva asvika musha kwavo kuti makadii mama kuti hakuna umwe mwana wajora mari kokuti ndoana saka dzimwe nhema dzamunoudzwa nevanhu dzinodeterminawo kuti how serious they're taking you ukafamba uchiudza vanhu kuti kuzimbabwe ndine imba ne 20 bedrooms iye achiziva kuti hana imba kureva kuti haakude anoziva kuti machances okuti udiscover 20 bedrooms azondoexist ari very slim munhu anofanirwa kudza chokwadi shamari kumba kwedu handina pombi mvura tinochekana muzvibhorani akati matavire mvura tinochera muchibhorani kwana munhu achikuudza zvinhu zvakadero zviri deep nhamo dzekumba kwake anoziva kuti uchafind out it's so easy takadai vana fidzo ndogona kuti ndine ferrari ende munogona kutopodza madobhiliva wazo kalife kacho kane huferrari mukati but kana ndawana munhu andinoda chakuti ndogona munza ashapamba pangu pakadai kana pari pahighrise pamba pangu pahighrise hapana garaji kuti hasha zvokuti nezvokuti dzimwe nhema ndo dzinodetermina kuti munhu ari serious so if you want to know a guy kuti ari serious ukaona nhema dzake dzichiwanda dzaanokuudza kudarika chokwadi about himself ndakaita degree rimwe rephd ndine phd kuuyu iwo chizati vanhu vari kukudza kuti haana mboenda kuuni kureva kuti anozviziva kuti hamufi makagara misibos akakuti ndephd rimwe gore taagara teseka unogona kuzomubvunza naye baba mamadi kutora phd yenyu yatambonotsvaka interview kokuti saka iye anokunyebera nedzimwe nhema dzobva dzatokuradza kuti uyu munhu anoziva kuti hafi akakuroora akakuti mai vake vapenyu ivo vakafa kureva kuti anozviziva kuti you never find out mucharamba naasati watomboona opportunity yekunoona manzwisise here zvandokureva munhu anokuda anokudza honest dzimwe dzanoona izvi zvinhu akurumidzisa kundiudza munhu kuti karamba nashwani andiudza zvakadai andiona zvanofanira kuti kana ndine munhu wandanhumburisa ndorega kuudza ndanhumburisa ndenchiziva kuti haufa wakazvifind out and handifi ndakagara newe but kana ndakagara newe ndenchiziva kuti mwana uyu paachazodai ka akakura ka achauya uzondiona madhamu achazoti mwana abhepi uyu andiona it's an example yandingokupai
So good luck to you guys, but nyaya distance ende zvinoita varume ka tinouya tese one time. Satan akangwara pakaita genuine guy in your life, Satan anonza 3 mafake ones anoluka so real. Zviya zvokuti iwe unobva kuti watreata one, unobva watreata the genuine one like all those fake ones, kana kuti unobva wadivheta kuenda kuthe genuine one, kuthe fake one, uchisiya ari genuine. Sometimes ari genuine anouya nemalooks achitika maboxes ese. Like I said, kana uda uroorwa kana kuroora, iva nemaboxes aunotika out of 10 woita percentage out of 100. Kuno mumwe munhu anoona yeah, 5 out of 10 ndozongoti maybe ndikarara naye zvichawedzera, kana kuti maybe aneka respect kanoita. Zvino imi memusingazivi kuti uyu munhu arondipfimba atondipa 5 out of 10, munova munhu wese akupfimba yakupa 100%. Dzimwe nguva unotonyenga munhu sochiona kuti ari pa 40% uyu ndangova nehope yokuti maybe ane career tosvika pa 50, kana kuti tichabesarana pavana kusvika pa 55. Ane malooks ekuti anondizvarira mwana akanaka. Yes, kuzvara mwana akanaka ndotombotarisa mafeatures kuti face yangu iyi ndikaroora nhingi uyu tozvara mwana akaita seni unotobuild. Murume akangwara ndangamboka nemhino yaina madhamu ava mhino yava yakadai ndikasanganisa neyangu tozvara rimwe mwana anotyisa pano. Mirambotsvaka umwe munhu ane mhino yakada kudai so idzore mhino yekwamapirai. Munhu anoziva anoplan in advance anototanga acheka kuti vamwe vacho munotorambirwa family chati kumba kwavo hakuna kana 1 akambokwira ndege, ndichatanga vakwidza 1 by 1 ndigokwidza nhingi ndigokwidza. Plan iyo ndandisina, mari yandinayo shoma. Ndikandotsvake ane level. Dzimwe nguva mwe unotorambirwa kuti vabereki vake vari kutambura achiri kuchengeta vabereki. Bhozi vamwe vanhu vamunoda navo vakabva vabereki vari rich, vanotova papocket money vari kuHarare, vari vanotopa pocket money vari kuUK, kutumirwa pocket money namudhara ari kuZimbabwe. Saka akakuona nhamo ichinyatsokusvudza uchiti uchina mbuya vachiri kuda bhasikoro sekuru. Dzimwe nguva munhu anoona kuti level rasiyana panavo. Ndozodara nemunhu ndotanga kutumira mari kumboti vatenge ngoro, vatenge matai, vatenge munda, vasakure mumunda. My dad is still rich. Zvamba nokuti pokelo yanogona kuti achikokuda uwe kuti level racho ranyasiyana, kuti uzoti pokelo handiti mbonotsvakira mai vangu huni. Pokelo yes anogona zvavoita, but rimwe level unozaona kuti harasiyana. Uyu munhu yanenge adzikisa chikero chake too much. Munhu ane ma-PhD maviri and ane masters nechi oda unotora nemunhu wegrade 6. Variko vanhu wegrade 6 vakanaka zvokuti kumusha haumana musha kuna vanhu vakanaka and aivakosvo zviri zvebeauty chete. Aiwa zvebeauty kanga dene vanhu vairoorwa nebeauty chete, deve mese matova single varume vaende. But thank God vamwe vacho beauty inenge yakati tii, personality iri pa0. Beauty inokupinza marriage, but kuzogara marriage kunoda character. Kune song yangu inoti beauty inokupinza mumarriage, but kuti ugaremo panoda character. Haisati yareleaswa, ndakamboimba zvangu irimo mustudio, yakarasika panando Tanzania. Beauty inokupinza marriage, beauty inokupinza marriage, but kuti ugaremo panoda character. Something like that. Iriko manzi yacho iriko somewhere chaitsvaka zvangu. Manzi dzangu dzakawandisa. But fact iripo ndiyo yandareva kuti zviri zvokunaka chete ka munotika maboxes, but hakuna munhu anongoti nokuti akanaka ndamuda ndilauroora. No, murume anotarisa out of 10 inini munhu andotsvaka right upenyu hwangu, munhu asingamwi doro preferably, but remember ndokwanisa kuzocompromise kuti anyway chete ndingoroorawo zvangu, but munhu anenditsvaka inini anenge asingamwi doro. Munhu anounderstanda Christianity, handisi perfect, but ndoda munhu anoziva kuti Mwari uriko,
kuna mwana unonyatsoona kuti mina achatombo-believe kuti Mwari uriko, akutofunga ndiye ava Mwari. No, handidi munhu akadero, right? Munhu ane vana vandokwanisa kuita bond navo vakanditreata sababa, and ex wako determines also ex wako can determine whether I marry you or not. Because kana ex wako zvimwe zvamusingaconsider vanhu ka unoda nemunhu ana ex dzakadambuka. Unoza ex ane dzakadambuka akaipira chii? Iwe nevana vako ane 10 years, iye ex ane mwana wake newe ane 12. Iwe ufunga kuti hazvina basa chero dzakadambuka. Mwana wako anonge achinzi daddy I want to smoke. Ex aroda ngodira jecha munew marriage. Zvakafanana nini ex wangu akada kuroorwa ndiri ex asina musoro. Chana changu chikati daddy vanyuwana vari kunditi hanzi ndawire kwasviba. No, vaudza daddy vangu chavo vari kundodza kuti ndoyangu yandoda. Saka iwe ubva kuti apa une munin'ina wake manje wakazoita iye naye anditi unoda kuzama kupa discipline kukamudiki kamwana. Shamwari yangu is going through that. Ndiye shamwari yangu Kenya akaenda exactly through that. Daddy vangu vari murungu akaroora murungu headmistress akanaka zvaizvo asachembera zve ndokubva vaita mwana wake ane 12 years but akaona pane mumwe mwana ane 15 years. Saka baba vane dzakadambuka vari kuti mwana wava ne15 years uya usmoke rara zvako nevasikana iwe uya urari nevasikana mba kwangu. Cho yangu yachinoda chismoka chiri pagate. My dad told me I can smoke. My real dad. You're not my real dad. Saka ichi chine 12 manje kuti chichidiscipline wana baba ava chichiona brother yacho ina brother baba mpengo vachishuta chakuti mom but that's not fair. My brother does it. My vari kuti yeah it's okay his dad andikona. Zvimwe zvezvinhu zvamunogona kudii, zvimwe zvinhu zvamunogona kuavoida izvozvo because vanhu hamufungi nezvazvo but zviri very very important. Unozogona here kudisciplina vana vako kana mai vacho. Nambuda nomwe munhu aiti vana vangu vanoenda kwajapreza wozoda nini vangu ka handidi kuti vaworshipe masingers, handidi kuti vaworshipe being famous. Nditovaziisa kuti kuva famous kune maconsequences. Unodai. Saka ipapo ndochitoziva kuti out of 70% ndabvisa 5. Mamwe maspeech vakadzi vese kuzvino hanzi vakadzi pane mwe speech dzavanonzwa kuti vakadzi vese kuzvino anohura akangomurira anohura. Why go into a marriage with such negative thought? -5 apa 60. Mataura tuk watukwa musoro nenge mukadzi iye wadaurora -5 apa 45. Iye hazvizivi. Mofamba afleta naningi timbona inbox yako o yangu tibone yako unechungoenda munhu -5. Unozosara mozosvika kumwe ado apa 5%. Iye asingazvizivi. Vai anenge azozviita ari pa 5% ka aringofunga kuti achiri kuya you know what ina ndikunyengerera ukavhaya uona munhu avhaya tofunga kuti achadzoka avhaya atovhaya because wakabvisa. Zvakafanana neexam. Munhu wese anopinda muexam iri 100%. Bepa riyera ramunopinda riri 100%. Nhema dzaunonyora ndo dzinodetermina mamaka uchawana. 7 times 6 what 1 fail. Wabvisa imwe maki yangu uchawana. Ukaramba uchinyora nhema unowana 0. Ukaramba uchinyora nhema ukanyora chokwadi chinosvika 70 une A. Ndo zvakaita love. Saka uchipinda murelationship mukomana achikupfimba shama, never ever think you are perfect. Azviite kana inini handidozviziva. Ndotoziva kuti pane zvausingadi pandiri zvauri kuona but zviri kukurirwa nezvaunoda. So I'll try by all means. Vanhu musaita mistake ofunga kuti munhu akati ndokuda ofunga kuti ndiri perfect, I'm the best. Dzimwe nguva uchingodiwa kachidona ndacompromise apana. Musikana wandaidai nini akadai so but apa ndaungocompromise. Zvine imi munofunga kuti munhu anondida because ndiri perfect. Hakuna munhu ari perfect. Hakuna. Iye munhu anoita funga kuti ari kutokuda nokuti perfect pamwe akabata nekashinda kadiki kakadai so. Orange iri rinogona kufunga rakasimba kana ndakaribata rakadai. Murume kufunga rakasimba iri rifunga rakasimba karakadai rinoita pamuromo orange iri risingaziti iri randakabata ndo rakadoribata iri ndochinja iri rinoitawo pamuromo iri
risingaziti iri riri kumusoro ndo rakaribata ndikaramba ndichisheka relationship yacho ndichisheka one relationship yairi kushekewa iyo urikoda relationship iri kushekewa ona pabatira nepape iyi ndio zvinoita relationship iwe uri kusheka uchiti he ndakapenga uri ndipimba ndakapenga before you find out rikaramba chisheka kashinda kakabata relationship kasara kadiki iwe hausi kuzviziva manje rikazoramba richisheka orange rori kudonha irori yadonha mero split up split. There is no better illustration than this. Orange racho ungatiri perfect paranga riri perfect ndepara rakadai so rine makanda aro aya ndopara riri perfect iro harizviziti ramenyewa 1 2 razopatsanugwa shinda yanga yakabata yanga isinambosimba ndeiyi andimona ndo zvinoita relationship uchipfimbiwa unopfimbiwa une ganda rako rese kudai pande ndichitambura newe uchindipindura ndechimenya uchimenyeka vamwe vacho munave zvimenya hafu vamwe vacho unomenya usara washama kudai wakashama kudero you're not done wotanga futi kuita mamwe masarina uchitaura zvimwe zvichiona fako murume ndo handijaidzi murume ndo dlisaini pedzisira wabata shinda yakadai so radai so unofunga kuti rapera nditi harisati rapera irori orange racho rasara irori rinopatsanuka futi ukaramba uchiita nonsense ka unopedzisira wapa 0 chaipo mbai nembai dzichipa kusvika wata 1 ndo relationship dzadzo unozosara woroorwa zvaizvi vamwe munotozongoroorwa because murume anengaona kuti iwe health yangu yakuenda ichideteriorata chirega ndigowanawo munhu ungonyora senext of kin ndo amwe mamarriage amunozoona anoita kuma 49 years 46 years 47 ungoona munhu ari kuroorera kuti awane next of kin kumba haachina basa nezvizhinji macriterias aishandisiwa muchiri kuma 30s